pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu life ya maremera vedu we madzimai vero vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga roko nachikombera hazikupe chansi ya kuva nyenga sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba ndimi dzako pazinjari Rufaro kwamuri. Nasi ndinoda kutanga nekukwazisa vaenzi vatitsika pano pasowe vanoremekedza vanova ivo mumwe wavatungamiri vedu munyika medu munomu. Vatitsika kane chinangwa chimwe chete chatakaunganira pano kunzwa mashoko ekumusoro, mashoko aGabriel, mashoko ekudenga uye kudzingwa kwemunyama nejambwa. Ndangoti hangu sevakuru venyika hatingavamanikidzire kuti vapfeke havo gemenzi, asi shangu munhu wese anotobvisa pano pasowe raGabriel. Saka panguva ino ndaikumbira kuti muenzi wedu watinaye asimuke azvizivise kuvanhu. Aiwaka, no, sorry, baba pano tiri pasowe hatisi kurali nhaika. Pano munotanga mchiti Rufaro kwamuri. Ruregerero, ana baba nana mai. Haiwa ipapo ndapanzwa. Ini ndinoitwa MP Joram Chikiti. Mudhara, kana muchiti ndimi MP yenzvimbo ino muda kumbozama kureva kuti kudiko. Nekuti kama election apfuura aya, handiti makaita kutsvairirwa panze semarara here. Asi dai mangoti zvenyu muri ex-MP wenzvimbo inoka. Ipapo pada tinganzwisise zvedu. Nhai baba Chikombera, mukamboremekedzwawo vakuru venzvimbo munobvei? Okay, regai ndingotiwo gaga semunhu ari kuuraya huku. Ndichingoti vatina vava ndibaba Joram Chikiti vaimbova MP venzvimbo inoyi. Ya, ndofa yayo manje baba Sibi. Kuna mwari hakuna mukuru kana mudiki. Asi chii chaizvo nhai vatenderi? Dhomo ngatimboidzora kazvishoma nini. Saka I think tese katavaziva babavo. Baba, gara henyu pasi. Saka kandipinde hangu mumaridzo yedu yanhasi. Naidedi Sibi, munongotarisa vaenzi vechirume chete. Mukureva kuti vakadzi havasi vanhu here naye munhu waMwari. Saka muri kuda kuti ndifembere here nini? Handina kunge ndaudzwa kuti tine muenzi wechidzimai pano. Next time madzimai getika, mutaure kwete kutanga maita zvekuchema. Matovhiringa mweya waGabriel wanga watodzika apa. Tine urombo nekunonoka kukuzvisai madzibaba Sibi. Ipapo papotseka tiregerereiwo. Amai, simukai kati kuchungamidzei, munotaurawo zita newamauya naye pano. Rufaro kwamuri. Ini ndoitwa Mai Jaya, ndogara kuAvondale. Muchiona ndimire pano, inhau yemukurumbira wamadzibaba Sibineji. Ndanga ndane 2 weeks ndichitsvaga sowe rino, asi ndatozo. Tinotenda murandakadzi, chikuru ndechekuti masvika paruponeso, nhoroondo ichinayo basa. Handiti zvino nekuda kwekuti nguva yedu ndoyafamba, maridzo yedu ichaita pfupi nekuti nguva yakawanda yadyiwa nemaintroductions. Saka musoro wemaridzo wandapiwa naGabriel uri kuti zvaunodyara ndizvo zvaunokohwa. Gabriel ari kuti kudiko kuungano. Hanzi kana uchinge wasima mbesa dzegorosi pakukohwa uchakohwa gorosi. Hazviite kuti wakanda mbeu yechibage pobuda mbanje. No, it can't. Ndiri kuzama kuti ikweni naye vatenderi. Ndiri kuti inini nhasi ukaba iwewe watodyara jeri. Uri munhukadzi ukahura uri kudyara usinhumadha. Yes. Fambai naro baba Sibi. Naidedi Sibi. Ko kana ari murume ahuri. Imi amai, imbomirei kukonzera kaconfusion panapa. Hamungosimuke muchitaura zvamangoda. Munorangwa naMwari. Mutongo waMwari wakasiyana newasabhuku. Mazvinzwa? Haiwe Zidhusha, usade kuda kuita unge munhu ane sare mhani dhemeti. Ende mweya hauvhunzweka kana uchinge uri pagwanza. Handidi kupikiswa futi nekuti ndini mudare wepanapa. Aiwa, chivaregai, I think vanzwa. Mirai tenderere mberi kanayo maridzo. Ndabva kuti vakadzi mukaita zvechipfambi uri pamurume uri kudyara usinhumadha.
ukasafarira kutamba nemvura especially nguva inoyi yechando uri kuzvidzingira murume. Ukaita muromo usingamarwe nenhunzi uri kuzvidzingira murume, unopedza kudanana nenyika yese uchisiyiwa nenhau 1 kusagona kuvhara muromo. Varume vanenge njiwa vanoda runyararo, pakangoitwa noise plus uyanga murume atobaya. Kuvarume uko ndotiwo vakadzi vamuna vava vanenge mapete, mumba mukaita nzara vagari. Saka ndiri kuti iko inini varume ngatishandei mumba mukaita nzara zveshuwa unosiwa wega wega mumba umu ende wakatotemba. Ihemeni iyoyo dedisini. Chimwe chinhu ndinoti musatambire kure nevakadzi venyu ava. Make sure paari ndo pauri. Vakadzi havarambe munhu kana vakakwanisa kubvuma nyoka nekutyisa kwainoita watumwe munhu. Aiwa kavatenderi neiwaya ndinoti kangoma kana koririsa ziva kuti kave kuda kuparuka. Uye nhambe-tambe inoregerwa ichanaka. Ndisati ndatsika mumagadheni menyu muka gandichigumira pano. Iye zvino yasvika kanguva yekushandirwa, sekuziva kwedu kuti pakiu yekushandirwa dhora rako mberi munhu kumashure tichuya takadaro. Yeri tatata. How can I cross the river Jordan without a cup of coffee muwinter baba tenzi kinatio reji foden mchitima rotrima utetina mkeke momubuda final. Baba ndaona 23 ndikabvunza tenzi kuti namba iri kurevei. Baba vanditi mauya pano nekuda kwema-elections a2023. Hongu kana kuti kwete? Hongu ishe wangu. Baba pare zvino ndiri kuti ndikatarisa mumweya ndiri kuona zigore dema riri kungotenderera pamusoro penyu. Gabriel haana zvakawanda zvaari kubuditsa, zvichireva kuti patorika nemaprocesses akawanda ari kuda kutoitwa muupenyu hwenyu. Chekutanga, pamba penyu panofanira kucheneswa, zvichireva kuti tichatoita choto pamba penyu. Ndo chekutanga, zvizhinji tinozokuudzai process yekutanga yapera. Hamurevi nhema ipapo. Ndosaka maona ndauya pano zuva ranhasi. Ewa baba, choto chinotorongerwa nekuti pane zvinoda kutengwa uye choto toita uri musi wechishanu. Zvekuti mukakwanisa kuwana zvinodiwa nekukasika, chishanu chinotevera tenge tiriko kumba kwenyu. Baba, panodiwa matanda 3 emiti yemugoferi inobva Jerusarema. Inoita $500 imwe chete, uye nenhombotombo nomwe dzinowanikwa pamhenderekedzo dzarwizi Yufuretisi anowanikwa kane $800. So matombo namatanda uye nemari yekuzokuisa $3,000. Zvimwe zvese zvinozodiwa so rinokubatsirai ipapo. Zvakanaka munhu washe, ndokufonerai nhasi wacho ndokutumirai mari muita urongwa hwacho. Amai, nyaya yenyu ndaipiwa naGabriel nguva yandandiri mberi uko ndichiparidza. Amai, nhau yenyu yakakurisa. Hamurevi nhema ipapo baba Sibi. Amai, nyaya yenyu ndaipiwa naGabriel nguva yandandiri mberi uko ndichiparidza. Amai, nhau yenyu yakakurisa. Exactly madzibaba. Ndo nhau yatondiunza pano ndiri kushaya murandarume wekumisa naye imba. Ndine zvese zvandoda, mari, business nemba, asi pari kushota murume. Musamhanyeka kundiudza nhunha dzenyu dzese, ndiri kuzviziva. Ndodii ndapererwa madzibaba. Ndashaya mufaro muupenyu hwangu. Amai, nhau yenyu yakakura asi idiki. Tiri kufanira kunorara mugomo ndichikuvakirai munamato muripo tichitsanya tose kwemazuva 3. Manonoka mataura baba Sibi. Ndezvarini izvi? Amai, ndibatei after soweka ndikupei nhamba dzangu. Toronga kuti tonorara mugomo rini. Hapana chakaipa madzibaba. Hello murandakadzi. Sorry ndarasika. Ndiani wangu uyu? Ndini muprofita baba Sibi. Ndanga ndatokangana kuti muchafona. Koiko kuzofona pakati peusiku kwakanaka here? Nditori neurombo murandakadzi. Ndazodzoka ndabatikana nebasa ramweya. Ipapa ndanga ndatoraraka, asi mutumwa ndiye atozondimutsa nezvenyaya yenyu iya. Akatoti nditaure nemi zvamanje-manje. Ndanga ndatomirira madhetsi chete ekuti tiende kunotsanya kugomo. Ya, ndizvozvo chaizvo amai.
asi kapane kadjustment kadiki-diki kazoitika due to bad weather conditions. Ndeiko nhai madzibaba, ndaitokumbira munditire tsiye nyoro, nyaya yangu ifambiswe nekukasika. Musatye henyu kamai, wedenga ari kuziva nhaurwa yenyu, saka zvanga zvakamira sekudai so. Hameno maonero angu ini ndisingazive kuti imi mungazozvigamuchirawo here madzimai. Endererai henyu madzibaba. Ndisingazive hangu, hazvaigona here kuti instead yekuenda kugomo kune chando ichi, tanga ndaona hapo pasina kunyanyoshata tikaitira kumba kwangu. Hameno kuti munenge muchipaono sei ipapo. Nhai madzibaba, zvauya sei izvozvo? Ko kana ivo vanhu venharaunda yenyu vanoti kudii? Musatombotya kani murandakadzi. Nyaya iyoyo ndanga ndatoisvitsa kare kuna Gabriel, akati tienderere mberi nemunamato. Kana madzibaba, ngatiro hedu nechando. Kana zvichinetsa madzimaika, tsvagai henyu mumwe muprofita nekuti mukutorambira kana Gabriel wacho handituma. Nhai vedu madzibaba, ndokwayatove here nyaya yacho. Okay, kana muri shuwa kuti ndiGabriel adaro hapana chakaipa. Saka zvomoitaka, monditumira location pa WhatsApp, then ndo yandozokutorai, because hazvite kuti mimi muye nemota yenyu ka vanhu vanozoiona makaipaka pamba pangu, vakazofungira zvimwe. Hapana chakaipa madzibaba, saka rini? Aiwa, hapana chekumirira madzimai, tototanga mangwana. Dai pasina nguva dzaenda tatotanga nhasi. Okay madzibaba. Yes, ndokuti jackpot kau. Plus haasi mukadzi wemunhu uyu. Hapatomborina kari chakaipa. Come tomorrow ndomuhwina chete. Handari kuda murume, ndiri kudawo mukadzi. Saka ndokukandirwa mana from heaven kau. But gap iri kai, munhu anofanirwa kudyirwa muhomwe kunge nzungu. Asi kana Febhi musadaro. Saka ndikasauya kumba kwako kana kusangana murodhi sezvataita apa, hapana kuonanaka. Iwe, rasa wangu mahwani uyu. Hachade kana kundiona ndichifamba-famba. Saka ukureva kuti zvakatonamba here? Aiwa kwangu ndigere. Nemazuva matatu iwo andikagadzisa chivanhu. Dedigaro ari kubva kubasa eli asikana vachimhanya hanzi haungambobike wega. Ingazvenyasikana, tototi makorokotozi. Kwangu handizvipame futi ndakarohwa senichafa kani. Ko wakaita sei? Asi wakabika akatarisa here? Kana asikana, akangobva kubhawari spidi kusvikovhura poto ndiri pakati pekubika zvaasati akamboita. Izvezvo hasi kutombodya kumba kubva musi wacho, nditori pamahwani kana. Inga zvakaoma asikana, sora hako, zvatori ma19. Asi ari kurara kumba here? Ari kurara kumba, ndiri kutoona kunge asingadyisike ini, handichazvedze futi. Dai pasina dedisibhi zvingadai zvakaenda nepamwe asikana. Right, ndabva ndafunga. Nauya ndandafambirai nhau yadedisibhi yekuunza vanhu vepolitics kumasowe. Nhau iyoyi handisi kutomboisapota kana kawani. Ukuti yashungurudza iwewe wega here? Izvezvi dedisike vakutotadza kana kurara nenhau iyoyi. Atobuda akananga kubasa kwemurume wako kuti vaonotoita sei nenhau yadedisibhi. Shuwa vatogona. Dedisibhi vari kutofanirwa kubudirwa pachena. Kozi vanhu vesoerese vanopera kutsakatika. Izvozvo zvega here? Kana kutopedzera tatosungwa soerese. Wanguka, paso bedu bebeke, pashata. Wakazoona sei nezuru? Iyi nhau yeshamwari yako Sibhinechi kai, ichatukuvadzisa shamwari. Ona mwari chaizvo chaizvo. Gaya mufesu wayo yaka, ari kutonzi ndiwe opposition party. Chikombera, kana takangwaraka, ngatigare educhi, tabata Sibhinechi achiri makusweni kudai so. Because iye kati anenge akati yakurova mari, apa timu remusangano rinenge chionana zvese. Ipapo here, ipapo hautomboriva kana nhema mudharagarwe. Mwe munhu anonyura chete. Arida kukasikirwa mudhara uyu. Nezuro pese paiparidza, wakaona kuti angakati ziso ndeye pana mhomudzi vanyowani vaivai. Ukureva maijaya here mudhara? Newo siki, kubva watobata zita ne1 day. Imbona tonudza chazvo kuti iwe kumasoka nemudhara wakoya muri kuenda kunoitei. Mudharagarwe, unodhuvira kupusa mhaniwe. Hauzivi here kuti amai vaenda katomborana navo big time. Mafana wangu, yasonudza kuti chiina yachikombera. Ndakakutadzirei inini, nekuti nguva nenguva unenge uchingoninyepera. Saka gara wakadaro kaiona iwe Thomas. Hadzisi nyaya dzese kadzine mavanga. Tingaswera hedu chinyaya isina basa rese. Saka wati todiko nenhau yemukomana wayo tigare tamuonaka. Bhozi tese tingapinde bhizi. Aiwa kamudhara kuroko, mufesu ikoyo haasi kana kutomboda kana kutombofonerwa. Ada kutopindirwa zvake kazi heavy ambush. Kozi chero izvo zvizvi pazumbu pake kahasi kana kutombobatika.
chimusikoro chake hachisi kutombooneka futi, soka arida kutopindirwa deep number waibata. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba, Sipinage woye, CBCB wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba, Sipinage woye.